ndenganga kuite zvakanaka hama yangu pazuva ranhasi namangwanani ano atinosangana zvakare muchirongwa chekushumirwa kweevhangeri yaJesu Kristu. Ndini wenyu Bishop A.D. Madau, the AFM in Zimbabwe. Tasanganiswa nenyasha dzaMwari, tasanganiswa nokuronga kwedenga, waita mukana wakanaka nenonda itirwa nyasha kutisanganiswe panguva yekunzwikwa kweshoko raMwari. Rega ndinamate ndisati ndapinda mushoko. Baba vedu naMwari wedu muzita raJesu,
ndinoreverera nokukumbirira hama dzangu dzese dzichanzwa kutaurwa kweshoko iri, kuti shoko iri riite chimwe chinhu muhana dzavo, mumwoyo mavo nomuupenyu hwavo. Ngariuye nokurapa kwaJehovha, ngariuye nokusimudzira kwaMwari, ngariuye namakomborero muupenyu hwavo. Umwe nomwe musangane naye pazvichemo zvake. Pukutai misodzi yavanhu venyu, bvisai mitoro inovaremera, vasunungurei pamisungo youpenyu, muvaitire zvakanaka. Komborai vakuru navadoko, komborai anababa nanamai, komborai kereke yenyu yevanokutendai munyika yose. Ndakumbira nokutenda, batai nemiromo yangu nenewo ndizodzwe nesimba raMweya Mutsvene kutaura shoko rinounza upenyu, shoko rinobata upenyu hwavanhu richivadzosera kuna Kristu Jesu. Ndanama tinokutenda muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Mangwanani ano chawana chidzidzo chedu cheshoko kubva parugwaro rwaJohane chapter 11. Tichaverenga mavhesi mashomanana maviri, verse 43 na verse 44. Verse 43 inoti, wakati areva izvozvo akadanidzira nenzwi guru akati, Razaro, buda. Wakanga afa akabuda, akapombwa makumbo namaoko nemicheka yebwiro, nechiso chake chakapombwa nomucheka. Jesu akati kwavari, musunungurei aende. Musoro wenyaya yangu mangwanani ano ndautora pamashoko okupedzesera akataurwa naishe wedu Jesu Kristu mushure mekunge Lazaro amutswa pabwiro. Panonzi naJesu, musunungurei aende. Shoko randinaro mangwanani ano ishoko rokusunungurwa kwenyu baba pane zvakakusunga. Ishoko rokusunungurwa kwenyu amai pane zvakakusunga. Ishoko rokusunungurwa kwejaya, kusunungurwa kwemhandara pane zvakakusunga. Riri kuti iro shoko nhasi, musunungurei mumurega aende. Musunungurei mumurega aende. Panotaurwa nyaya yekusunungurwa kwomunhu ndokunge pane chakamusunga. Anenge ane chakamusunga, anenge ari nhapwa, anenge ane chakamusunga, haana rusununguko. Akasungwa haendi kwaanoda. Akasungwa haafambi sezvaanoda. Akasungwa hararami upenyu hwaanofarira. Ndiri kutaura nhasi nyaya inoti, musunungurei mumurega aende. Chinangwa chevhangeri yaJesu ndechekusunungura vana vavanhu vakasungwa kubva mimisungo yakasiyana siyana. Chinangwa chevhangeri yaJesu ndechekusunungura vana vavanhu. Luke chapter number 4 verse 18. Jesu apinda musinagogo, unotora bhuku unoverenga pana Isaiah chapter 61 panoti, mweya washe uri pamusoro pangu nokuti Jehovha Mwari wakandizodza kuti ndishumire ivhangeri kuvarombo. Wakandituma kunosunungura vakasungwa. Wakandituma kurapa moyo yakapwanyika. Wakandituma kuvhura maziso evakapofumadzwa nekusunungurwa kwevatapwa. Wakandituma kudaidzira gore rashe, gore rokusunungurwa kwevane zvikwerete, gore reJubilee. Ukavarenga John chapter number 8 verse 36 inoti, kana mwanakomana womunhu achikusunungura uchava wakasunungurwa zvachose. Unofanira kusunungurwa pamweya, wosunungurwa pandangariro, wosunungurwa munyama, wosunungurwa mumba mako, wosunungurwa nokuchechi, wosunungurwa kubasa, wosunungurwa pamari, wosunungurwa pane zvose. Nekuti basa rokusunungura kwavana vavanhu, sunungurwa kwavana vavanhu ibasa raKristu Jesu. Mabasa avapostoli chapter number 10 verse ya 38, Peter achitaura ari kumba kwa Cornelius unoti, iye Mwari wakazodza Jesu noMweya Mutsvene nesimba. Wakafamba achipota nyika yose achiita zvakanaka, achiporesa vanhu kubva mukusungwa kwavo, achisunungura vakasungwa. Jesu Kristu, zita rake rinonzi Kristu. Kristu hausi mutupo wake. Kristu ivara rechiGiriki rinonzi Christos, rinoreva kuzodzwa. Rinoreva kuzodzwa rechiHebheru rinonzi Mesaya, zvichireva muzodziwa, akazodzwa. Isaiah chapter number 10 verse 27 inoti, joko richadimburwa
richabviswa pamafudzi nomutoro uchabviswa pamafudzi ako nokuda kwamafuta okuzodzwa. Joko richasimudzwa chadimburwa uye mutoro uchabviswa pamafudzi ako nokuda kwamafuta okuzodzwa. Kuna Jesu weNazareta, mwanakomana waMwari mupenyu, wakazodzerwa kusunungura vana vavanhu, wakazodzerwa kusunungura michato yavana vavanhu, wakazodzerwa kusunungurwa mweya yavana vavanhu. Chese chino chokuita newe chinosunungurwa naJesu. Kusunungurwa kwavanhu ndiro business raJesu. Kusunungurwa kwavanhu ndiro bhindauko raJesu. Kusunungurwa kwavanhu ndiyo profession yaJesu. Kusunungurwa kwavanhu ndo kune competence yaJesu, ndo kune simba rake, ndo kune kugona kwake. Jesu Kristu akatituma isu vashumirire evangeli nekereke yake kutifurire pamberi nemishini yokusunungurwa kwavana vavanhu. Hatiparidzi evangeli yokusunga ndangariro dzavanhu, hatiparidzi evangeli yokusunga mweya yavanhu, hatiparidzi evangeli yokusunga upenyu hwavanhu. Tinoparidza evangeli yokusunungurwa kwavanakomana navanasikana, yokusunungurwa kwavarume navakadzi. Pano pataverenga, taverenga nyaya murume unonzi Lazaro. Kana ukaverenga mavhesi okutanga atina kuverenga, Lazaro wakanga ari shamwari yaJesu, waigara muguta rinonzi Betania, achigara nehanzvadzi dzake Martha naMaria. Chino Jesu waive netsika yokuenda kumba kwavasikana ava nemukomana uyu achidya ikoko vachimubikira. Zvino Bhaibheri rinoti pana vhesi okutanga pane shoko rakatumwa zvikanzi izvo Lazaro uya wamunodisa warwara. Shoko rasvika kuna Jesu rekurwara kwaLazaro, shamwari yaJesu. Jesu haana kukurumidza kumhanyira kunorapa Lazaro. Regai nditaure nyaya yokutanga ndinodzidza ipapa ndeyekuti kunyange uri shamwari yaJesu, kunyange uri mukristu, kunyange uri munamati, unogona kusangana nezvinokuwira mukati menyika ino yakatukwa. Kunyange uchinamata uri mukristu, unogona kusangana namatambudziko mukati menyika yavapenyu. Tarisai muone Lazaro, shamwari yaJesu, yaifarirwa naJesu, yaidiwa naJesu, inonzi yarwara. Asi Jesu Bhaibheri rinoti anzwa mashoko aya, haana kukurumidza kumhanyira kunorapa Lazaro, haana kukurumidza. Regai ndikutaurirei, Mwari watinonamata haamhanyi, Mwari watinonamata haafambi nespeed yavanhu, Mwari watinonamata haafambi nenguva yedu. Pane pawakambomudaidza akaita senga haana kuzvinzwa, asi rega ndikutaurire, Mwari wokudenga wakaunzwa munamato wako. Pane pawakatsanya pakaita sekuti hapana chaitika, Mwari wokudenga wakakuona kutsanya kwako. Haafambi nespeed yedu vanhu, uye haafambi nenguva yedu vanhu. Jesu unopindura achiti kufa kwaLazaro uko hakusi kurwara kwaLazaro hakusi kuparara, asi ndevekuti simba raMwari rionekwe. Rega ndikutaurire mangwanani ano, pane dambudziko mukati meupenyu hwako. Dambudziko iroro harisi rokuti uparare, asi nderekuti simba raMwari rionekwe. Mweya iwoyo unorwisana newe hausi kukuparadza, ndokuti simba raMwari rionekwe nokubwinya kwaMwari kuratidzwe. Situation yauinayo, mamiriro ezvinhu iwayo anogona kushungurudza, anogona kuchemedza, anogona kurwadza moyo nokuita kuti udonhe misodzi. Problem iyoyo haisi yekuparadza, asi ndekusimba raMwari ngarionekwe. Mangwanani ano ndinoti musituation yauri mumba mako, simba raMwari ngarionekwe. Mamiriro emarriage yako, simba raMwari ngarionekwe. Mamiriro emurume wako nomukadzi wako, simba raMwari ngarionekwe. Pamamiriro evana vako, kusafamba kwezvinhu, simba raMwari ngarionekwe. Zvisingafambi ngazvifambe, simba raMwari ngarionekwe. Zvisipo ngazvivepo, simba raMwari ngarionekwe. Pasina nzira ngapave nenzira, simba raMwari ngarionekwe. Pane kuchema ngapave nomufaro, simba raMwari ngarionekwe. Pane rima ngapave nechiedza. Kurwara kwauri kuita uko, kuomerwa kwauri kuita uko hakusi kuparara, rokuti simba raMwari rionekwe. Renga nditaure nenyika yeZimbabwe, mamiriro akaita nyika yedu kwamakore namakore, kuomerwa kwavana vavanhu hakusi kuparara kwenyika yeZimbabwe. Zimbabwe hauparari, kunyange vavengi vakakomberedza, Zimbabwe haiparari.
Mwari kunyanga zvinhu zvikakanganisika. Simba raMwari richavonekwa mumamiriro enyika yeZimbabwe. Simba raMwari richaratidzwa muvana veZimbabwe. Simba raMwari richaratidzwa muikonomi yeZimbabwe. Rega kurasa tariro, nokuti muna Jesu ndo mune tariro. Jesu ndiye une mhinduro, ndiye unogona kusunungura, ndiye wakazodzerwa kusunungura vana vavanhu. Zvino pano pataverenga 4 days dzapfuura, Lazarus avigwa. Lazarus akazofa ndobva avigwa muguva Lazarus. Jesu unoya 4 days adelay sekufunga kwa vanhu. Nyamba Mwari wedu tataura kuti adelay asvika Jesu. Hanzvadzi dzaLazarus dzinoti dai manga muri pano Jesu hanzvadzi yedu ingadai isina kufa. Umwe akati wava namazuva 4 wotonhuwa. Ipapo panotonzi wotonhuwa hapachagadziriki chinhu. Ndo panosimonekwa simba raMwari, ndo panoda Jesu, ndo panogona Jesu. Panonzi zvinhu zvaoma, panonzi zvinhu zvanyangara, panonzi zvinhu zvakanganisika, panonzi n'anga dzakonewa, ndo panoda Jesu. Panonzi vana chiremba vakonewa, ndo panoda Jesu. Panonzi ana godobori vakundikana, ndo panoda Jesu. Panonzi vazhinji vasarenda, ndo panoda Jesu. Unosvika 4 days murume uyu anonzi Lazaro avigwa, akutonhuwa, atoora. Bhaibheri rinoti Jesu asvika imomo, unoti iye kana muchitenda muchaona kubwinya kwaMwari. Kana mukatenda muchaona simba raMwari. Chinodiwa kutenda kwako chete kuti zvako zvichanaka nokuda kwaJesu. Chinodiwa kutenda kwako chete kuti Jesu uriko, hangofa akakurasisa. Chinodiwa kuchengetedza faith, kuchengetedza kutenda, ubate kutenda kwako. Zvino Bhaibheri rinoti iro pamazuva enguva iyoyo vaJudha vaiti kana vachiviga munhu, waiti kana afa, vaimumonera nemicheka yainzi micheka yorufu kana kuti micheka yebwiro, micheka yekumakuva. Aiti kana afa aimonerwa nemicheka iyoyo, onoiswa muninga, onoiswa mumakomo makavigwa maziteguru ake, opinda imomo, opomberwa chiso, opomberwa maoko, opomberwa muviri wose namakumbo nemucheka iwoyo, obva aiswa mumakuva iwayo neoda yepaanenge afira ipapo mulai yevekumusha kwavo. Zvino vaitora dombo guru vorisendeka kana kurisa pamukova webwiro kuti pasavapo unovhura, pasavapo chinoitika pamitumbi yevafu vanenge vakaiswa muninga iyoyo. Jesu unotaura mashoko anoti bvisai dombo ramakaisa imi. Munoziva pakunamata pane panoda iwe kuti uite play your role, kuti Mwari aite do his part. Iwe unoita pako kuti Jesu aite pake. Iwe unotamba role yako kuti aite pake. Unoti dombo ramaisa imisa vanhu, hongu simba rekubvisa dombo ndinaro, asi ndini maisa dombo iri. Chibvisai dombo muite penyu. Ini ndoita pano. Paya pamunogona ini itai pamunogona, pamusingagoni mosiyira ini itai zvesimba renyu. Zvisina zvesimba renyu ndezvesimba rangu. Zvamusingagoni zvinogonekwa neni. Vana baba nanamai ngavizvizivei kuti pane zvatinogona kuita savanhu, asi tasvika patagumirwa Jesu ndo paanotangira. Kana tigona zvekuita ngatiitei. Rega kungogara wakapeta maoko uti zvese Mwari uchandiitira, zvese Jesu uchandiitira. Panenge pachida iwewe, ita pako. Mweya Mutsvene woita pake, ita pako. Mwari woita pake. Jesu unoti bvisai dombo ramakaisa imi, ini ndiite pangu pamusingagoni kuita imimi. Jesu unodaidzira apedza kunamata, unoti Lazaro buda, Lazaro come out, Lazaro come forth. Lazaro unobuda. Bhaibheri rinoti wakabuda muguva, asi maoko ake akapomberwa nemicheka, chiso chake chakapomberwa nemicheka, makumbo ake akapomberwa nomucheka, musoro wake wakapomberwa nomucheka. Ndo panonzi naJesu musunungurei, mumuregedze aende. Ndiri kutaurei mangwanani ano kune varume vane ndangariro dzakasungwa nemicheka, micheka yorufu, ndangariro dzisingafungi. Kana abatwa nechamubata, asungwa nechamusunga, unokanganwa vana vake, achirangarira vana
vekusmall house unokangana mhuri yake achitengera munhu wose doro kubawa, unomona achitamba murume mukuru, baba vemhuri vasungwa nechavasunga vachinzi fadzai notenga wawa, fadzai mutengi wewawa, fadzai mutengi wewawa. Vanhu vose vomufadza, atenga wawa. Achisvika kumba vana havana chekudya, achisvika kumba vana havana school fees, achisvika kumba imba haina rent, haina kubhadharwa nekuda kwababa vane musoro wakasungwa, vane ndangariro dzakasungwa. Munoziva munhu akasungwa pfungwa, mafungiro ake ane paanogumira, haafungi zvinodarika zvaanofanira kudarika. Vakasungwa pfungwa havana chavanoona chinoendeka. Vamwe vanokundwa kufungwa namadzimai, vamwe vanokundwa kufungwa navana nemhaka yekuti pfungwa dzavo dzakasungwa nemisheka yorufu. Hapana chakanaka chaanofunga. Akabata mari unofunga kuwedzera madzimai, akabata mari unofunga kumwa doro rinodhura, akabata mari unofunga kutenga hembe inodhura. Asi pane zvinokosha zvinodarika hembe inodhura. Umwe akabata mari wakufunga zvisina basa, kuda kutenga mota iye ari roja, kuda kutenga mota asina imba yekugara, kuda kutenga mota asina stand, nemhaka yekuti pfungwa dzake dzakasungwa. Jesu unoti iye musunungurei, mumurega aende. Kune vakomana vakasungwa, kune madzimai akasungwa. Kana chamubata icho chiya chakamusunga chinomuitisa zvachinoda, haana freedom, haana rusununguko. Maoko ake akasungwa, zvaanobata hazvibudiriri, paanobata hapana chinobuda, zvaanobata hazviendeki. Unogara panzvimbo imwe chete 10 years upenyu hwake, hapana chaachivha. Akashanda, hapana chaakabata. Maoko ake akasungwa nemhepo dzokuroyiwa, maoko ake akasungwa nevakamushereketera. Kune vane tsoka dzakasungwa, hakuna paanofamba achisvika noupenyu. Zvino Lazarus wamuka kuvakafa, asi uchakapomberwa nemicheka yorufu, uchakasungirirwa nemicheka yokubwiro. Vana baba nana mai, soko rangu nhasi rinoti regedzai aende, musunungurei, mumuregedze aende. Unofanira kuenda kure iwe noupenyu, unofanira kusvika kure iwe noupenyu. Pawakagumira ipapo handipo pako, pauri ipapo handipo pega paunofanira kusvika. Kune kumwe kwaunofanira kuenda neupenyu, kune kwaunofanira kuenda nechikoro, kune kwaunofanira kuenda nekuvaka musha, kune kwaunofanira kuenda neprogress, kune kwaunofanira kuenda nebusiness. Wakasungirwa pataxshop iyoyo, yet unofanira kuva nemasupermarket. Wakasungirwa pakaprazi kaploti ikako, yet unofanira kuva commercial farmer. Sunungurwa uregedzwe uende. Ndinorayira mhepo dzakakusunga ngadzikuregedze. Sunungurwa nezita raJesu uende. Wakanzi naMwari unoenda. Dzimwe nguva unadzo pfungwa dzeprogress, asi progress yacho haibatiki nekuda kuti wakasungwa. Unadzo pfungwa dzakanaka dzekuronga upenyu, asi hapana chinofamba nekuti wakasungwa. Regedzwa nhasi uende nezita raJesu. Vana vako vanogona kuchikoro, vana vako vanoziva, asi upenyu hwavo hakuna kwahunosvika. Hapana chavanofamba chichienda nekuti vakasungwa, vakapomberwa nemicheka yorufu yevo kunaka wakanaka, kuumbika wakaumbikwa mwanasikana, asi haurooreki, hauisiki mukicheni nemhaka yekuti pane chakakusunga. Kana chakubata ichocho chinokuitisa zvachinoda, chinokundundurudza upenyu hwako, wotendera uri mwanasikana. Hapana chako chafamba nekuti wakasungwa. Shoko raMwari rinoti nhasi musunungurei, mumuregedze aende. Sunungurwai baba, muregedzwe muende kwamakanzi naMwari munoenda. Sunungurwai amai, muregedzwe muende kwamakanzi naMwari munoenda. Sunungurwa mwanasikana uende kwawakanzi naMwari uende. Sunungurwa mwanakomana uende kwawakanzi naMwari unoenda. Kwawakanzi naMwari uchasvika, zvawakanzi naMwari uchabata. Kana wavhuma Jesu Kristu kuti akusunungure, kana wavhuma kuti Jesu aite basa rake muupenyu hwako. Kune vamwe vaKristu hoku kutenda vakatenda, kutendeuka vakatendeuka, salvation vakaiwana. Vamwe vanopataura nendimi, chegumi vanobvisa, kunamata vanonamata, asi vachakasungwa.
vakasungwa nezvakavasunga, zvakasungwa hanzvadzi dzavo dzichakavasunga nanhasi, zvakasunga madziteteguru zvichakavasunga nanhasi. Nhasi shoko rangu rinoti regedzwa uende, sunungurwa uregedzwe uende. Vamwe vakasungwa nezvavakaita kare, vakasungwa nemamistakes avakaita kare. Hongu Bhaibheri rinotaura tine kare yatairarama. Kana munhu ava muna Kristu Jesu wava chisikwa chitsva, zvekare zvapfuura. Kare kako hongu wakamwa doro, kare kako wakaita upombwe, kare kako wakauraya, kare kako wakaita rombe ukazugaira, kare kako une wakauraya, une zvivi zvawakaita. Kune maKristu nhasi akasungwa nezvavakaita kare. Iye Satani unozvifarira zvekusunga maKristu, zvekusunga vana vaMwari, achivayeuchidza zvavakaita kare, achivayeuchidza mamistakes ekare. Ukaverenga shoko raMwari Philip chapter number 3, Paul unoti iye ndinokangana zviri kumashure, ndinokangana zvekare, ndinonanavira kune zviri pamberi. Pabayiro wandakadaidzirwa naShe, vana baba nana mai. Pauro wakanga ari mhondi yaiparadza kereke. Pauro wakanga ari mhondi achisunga maKristu, asi wakatendeuka asangana naJesu akava muapostora nomushumiri weshoko. Asi pano unotaura chiti ndinokangana zvekumashure, ndinokangana zvekare. Chii chiri kuitika? Zvinoti zvekare zviya zvaakamboita zvaipota zvichidzoka mundangariro dzaPauro, zvaipota zvichidzoka muhope dzaPauro. Vana baba nana mai, rega kutendera misungo yekare irambe yakakusunga. Sunungurwa kubva mamistakes ekare, sunungurwa kubva mukonewa kwekare, sunungurwa kubva mune zvawakamboita kare, upfurire pamberi. Vamwe vakasungwa nokutya, vakasungwa nokutya. Munoziva here kuti kutya mweya, kutya mweya wakaipa, kutya idhimoni rinovhurira chiya chaunotya kuchipinde muupenyu hwako. Kutya mweya unokusanganisa nokubatanidza nokukonekta kune chiya chaunotya. Wakaverenga Job chapter number 3 verse 25. Job unoti chiya chandaitya chandiwira, zviya zvandaitya zvaitika kwandiri mushure mekunge pfuma yake yaparara nevana vake vaparara. Chiya chaaitya chakaitika kwaari. Rega ndikutaurire nhasi, wakaramba wakabatwa nomweya wokutya. Ichocho chaunotya chichaitika kwauri. Wakatya varoyi vachakuroya zveshuwa, wakatya accident ichaitika zveshuwa, wakatya kurambwa ucharambwa zveshuwa, wakatya zvidhoma uchazviona, wakatya zvitokoroshi uchazviona, wakatya mamhepo uchavaona. Kana uri mwana waMwari, rega kutendera mweya wefear, rega kutendera mweya wokutya ukusunge. Vana vaMwari, sunungurwai kumweya wokutya. Rega kutya Satani, rega kutya madhimoni, rega kutya mweya yetsvina. Jesu unoti ndakakupai simba rekutsika nyoka nezvinyavada nemasimba ose erima namasimba adiablos namasimba omuvengi. Hakuna chingatongokuwadzai. muKristu rega kutya. Mwana waMwari rega kutya. Usagara mukutya. chiKristu hachisi chembwende. Paulo pakupedzisira kwerwendo rwake unoti ndakarwa kurwa kwakanaka, nekuti chiKristu it's a fight. chiKristu kurwa hondo yekupfurira pamberi. Unorwa naSatani, unorwa namadhimoni, unorwa nechivi, unorwa nezvekare. Rega kutendera past yako kuti ite paralyze your future. Rega kutendera kuti past yako ite cripple your destiny. Kune ramangwana rakanaka pamberi pako apo. Shoko rati iro musunungurei, mumuregedze aende. Ngaasunungurwe aregedzwe aende. Vamwe vakabatwa nemweya wokutya, vamwe vakabatwa nemweya yakasiyana siyana. Paul unoti kuna Timothy wechipiri chapter number 1 verse ya 7, Mwari haana kutipa mweya wokutya, asi wakatipa mweya wesimba nomweya wepfungwa dzakagadzikana. Pfungwa dzako ngadzigadzikane muna Kristu Jesu. Moyo wako ngaugadzikane muna Kristu Jesu. Iva stable muna Jesu. Relaxa muna Jesu. Vakwa uve rooted pana Jesu. Usavhunduswa nezverudzi, usavhunduswa nemhepo, nekuti wakapiwa simba. Jesu unokusunungura, Jesu akakupa simba. Vamwe vakasungwa nematradition, vakasungwa nezverudzi, vakasungwa nezveculture yokwavo. Ini ndinotenda culture yedu
ine zvakanaka zvakachena zvisina mweya yakaipa mukati mazvo. Asi rega nditaure ndichiti zvimwe zvezviro zveculture yedu yeAfrica zvine mweya yechina mukati mazvo, kwete zvese, zvimwe zvacho zvine mweya yechina mukati mazvo. Vamwe vanobatwa nematraditions, ukatarisa pakagara culture yedu, pakagara matraditions edu igere pakuchikidzira. Vamwe vedu vanonamata asi vanodzokera kunopira midzimu nemhaka yekutya kuti midzimu ichandipandukira. Vamwe vanonamata asi vanoenda kumagata kana hamo dzavo dzafa kunobvunza kuti hama yavo yaurayiwa nei, in case rufu rungadzoka rotitora zvakare. Vamwe vanonamata asi vanopira vanoita zvemapira. Vamwe vanonamata asi vanobika madoro. Vamwe vanonamata asi vanoenda kun'anga. Vamwe vanonamata asi vanobata mazango, vanobata mishonga nekuda kwokutya. Zvinosokora maratiro, regedzwa uende, sunungurwa uregedzwe uende. Nasi Jesu Kristo unokusunungura kubva kumweya wekupira midzimu. Jesu unokusunungura kubva kumweya wekubika madoro. Jesu unokusunungura kubva pakutya rufu. Jesu unokusunungura kubondage yeculture, kubondage yetradition. Vamwe vakasungwa neanonzi mageneration curse, zvakawira baba, zvikawira mukoma wababa, zvikawira baba vababa, zvikawira baba zvinoramba zvingoteverera vana zvichingovawira. Zvakawira vatete navatete vavatete navatete vakatangira vatete, zvinoramba zvichiitika kuvanasikana nemhaka yekuti vakasungwa. Nasoko raMwari rauya nedeliverance yako, kukusunungura kubva mageneration curse, makesi orudzi, zvituko zverudzi. Jesu Kristu unotaura, shoko raMwari rinotaura. Unonzwa Jeremia achiita mariro ake achichema pana Mariko chapter 5 pavhesi ya 7 unoti madzibaba akatadza asi havachipo, asi isu vana vavo tatakura mhosva dzavo. Rega ndikutaurire shoko raMwari rinoendera mberi. Ezekiel chapter 18 verse 2 na 3 Mwari achitaura nomuromo waEzekiel unoti tsumo iyoyo ichapera yokuti madzibaba akadya muzambiringa, vana vakanzwa ugugu, umwe nomwe uchafa nokuda kwezvivi zvake. Jesu Kristu paakauya, wakauya nekusunungurwa kwako. Zvakabata madzibaba hazvichakubati, zvakabata madzekuru hazvichakubati, zvakabata ana tete hazvichakubati. Nekuda kwaJesu Kristu, nekuda kwamuchinjikwa akadya muzambiringa, ndiye uchanzwa ugugu, ane chaakapara chinowira iye. Iwe wasunungurwa nekuda kwaJesu. Zanzi neshoko raMwari, musunungurei, mumuregedze aende nasi. Neshoko revhangeri ndinokusunungura, nedera Jesu ndinokusunungura, nesimba romweya mutsvene ndinokusunungura, neropa raJesu ndinokusunungura, nezodzo ndinokusunungura. Sunungurwa uregedzwe uende, usvike kwakarongerwa naMwari kuti unosvika. Ramangwana rako rinojeka nekuti wasunungurwa. Mwari ngaakukomborere, Mwari ngaakuropafadze. Ramba kusungwa nezvinosunga upenyu, ramba zvinosunga upenyu hwava vanhu, irwa nazvo. Ramba misungo yorufu, hausi worufu iwewe, uri wokumuka kwavakafa. Nokuti Jesu wakamuka kuvakafa. Mwari ngaakukomborere, Mwari ngaakuropafadze, Mwari ngaakubate. Zodzo yaJesu Kristu ikusunungure. Baba Mwari kudenga akuite zvakanaka. Rega ndikunamatire Baba, sunungurai vana venyu. Munovaziva vana vakasungwa, vakomana navasikana vakasungwa, madzimai nemadzibaba akasungwa, kereke yenyu yakasungwa, nyika yedu yakasungwa. Ngaisunungurwe nemi. Ndozvamakazodzerwa Jesu, ndozvamakavinga kusunungura vakasungwa. Tisunungurei vana venyu tiite zvakanaka, tisunungurei upenyu huyendeke, tisunungurei tisvike kure. Ndanamatira vanhu venyu, ndavaropafadza, ndavareverera muzita raJesu Kristu.